ita tunhu twangu ndisingataure. You agree with me? Handiti ka nyatsonditeerera ndikukumbira nzeve dzenyu mafanzi ndiyakuti mundipewo nzeve dzenyu. Ndatambura ndatambudzwa ini ndatambudzwa mafanzi muri kunzwa ndatambudzwa mafanzi izvozvi ndiri kuita kupupuma neBP. Ndibatsireiwo ndibatsireiwo ndikuda rubatsiro rwenyu. Handiti munozva kuti nyaya yazizo pamaiki ndanga ndanyarara ndisingataure ndiri olavidhavho ndichikonsentrata nezvinhu zvangu. You can even witness with me. Handiti Zizo uyu ane sister yake inonzi aindikupei zita mafanzi mirai ndikupei zita vhura apa ro mirai ndikupei zita mirai ndikupei zita resister yaZizo. Da kuti munditongerewo nyaya iyi. Zita rake anonzi Mimi Mimi Z Amai Kimberly. Anditi Mimi batai zita iyi Mimi Z Amai Kimberly. Mimi M I double M Y Z Z double E Amai Amaya A M A I then Kimberly K I M B E R L E Y Mimi Z Amai Kimberly. Ndovaya vangwane madreads white vaiva tiri motikari vandaiwanzo posta ku Instagram Mimi Z Amai Kimberly. Ndovaya vandaiti chimunhu changu chitete changu chichi mavadziya ivavo vanongoburitsa musoro chete vasingaburitse body yavo pamandingirikini pama accounts avo. Handitika ini ndakazvinyararira makusena yavanhu vamwari. Ndida kuti mundibatsire. Handisi kuda kuti titukane kana kuti munditukwe kana kuti chida kuti muyatsonditeerera. Muri kunzwa ameno iye mukomana uyu aposta song yake. Handitika pa Facebook yekuti itai muchindidzora mwari we. Handitika vanhu ndobva vatanga kukomenda imi sekuziva kwenyu mese munoziva kuti ndindakareiza Zizo. Handi munozviziva kuti Zizo yauyo yanga asingambozikanwe kana neshiri kana nehwai zvayo. Handi mese munozviziva ndini ndakareiza Zizo kuti azikanwe. Peji yaZizo yanga ine 50 handiti yanga ine 50 followers. Munozviziva mese imimi iko neizvi yane about 30,000 followers. Handitika mese munozviziva zvakaitika handitika zvakaitika zvakadini zvakaitika guys. Hatidi kunyeba ndobva tasiyana handitika naZizo. Izvozvo handisi kuzviramba zvekuti yakatanga iri marketing strategy. Munoziva ndakazvitaura pachokwadi handiti ndobva ndazotanga kudanana naZizo. Handi munozviziva ndatanga inemozati handinyebi handiti ndobva ndatanga kudanana naZizo. Munoziva kuti handinyebi Zizo handiti akatanga kundidya kubva kumari yangu handiti kabisira kumba kwangu handiti achigara kumba kwangu zvose anga kuita kumba kwangu handitika Zizo pamike handitika mari dzangu dzaakadya Zizo hatingatombozitaure pano dzakawandisa. Muri kuzvinzwa dzakawandisa mari dzangu dzakadyiwa naZizo from hembe from chii handitika ana tete mimizava ndambobvirwa ndakawana vachitengera hanzvadzi yavo hembe. Handi muri kunzwa taingocommunicata through chi WhatsApp handitika hama dzangu ndikamuitira handina chandisina kumuitira munhu anonzi Zizo pamike handitika nekuti kana uchida munhu unomuitira zvose ngatibatsiranei handiti ngatibatsiranei. Hapana chena asingamuitire mukomana yekubva kuchikafu chaiko chaiko chikafu chaicho chaicho kubva kumota dzangu handingarambe ndichidzokorodza. Munozviziva imimi handitika handitika mari ina handina chandakambopiwa nevanhu vemarketing vaya anonzi Simba brothe yacho iya ndikutaurirei. Ndofunga ndakangopiwa mari nguva yevhidhiyo yemukweso yaya the rest zvakazotaura handitika the rest zvakazouya zvazvo handina kana sendi randaipiwa handitika handiti muri kundinzwa saka zvakanakawo zvinengei handiti ndobva handiita zvaandiita izvozvizvi handiti zvakandiita izvozvizvi
Ina hana mbira ndaka kupira kuhunzwa ku UK. Pabatisisei papo. Pabatisisei. Anditi. Ana mbira ndaka kumbira kuya ku UK. Anditi. Simba ndia kati ndoda uti muye ku UK. Anditi ka imimi na zizo. Murukunza. Uti muye ku UK. Wati wati. Nduda kuti mushande. Nduda kuti mita sei. Ini na zina uto mboshi. Gadzira. Ande murukunjizia. Murunzo. Ndoba dati manje nini vana ndakatomboramba guys seunge ndainyuma muri kunzwa vana vangu inandigona kugara ndisina vana vangu vedu I can't live without my children I can't what anditira ndakatomboramba nekuti ndandisina pressure yekuya ku UK andi muri kunzwa aiwa huyai huyai anditi atisi kuda kuti tinetsane guys Tererai, anenga chineta ndinongo mublog. Anditi. Teranya ya kwa hiri kuyenda. Anditi ka. Ndoba watu tanga kumanya manya. Izo, kundi gaziri la visa kao. Ndikuze. Kundi gaziri la visa kwa baka ita baka zaochi inini ndiri artist. Anditi. Isusu ma artist tinopiwa ma visa. Ne juri faster. Tirambiro ma visa kashinji. Especially kana uri munhu anoenda achidzoka murikunzwa visa harite sei harirambwe saka vakashandisa mutactic anditi vakashandisa mutactic wekuti since my titi vane access yema visa tichaunza zizo mu UK ari backing vocalist ya my titi murikunzwa batisisai ticha munyora Pasi, pama pepa ake papa kachonzi, aruku yao zondi beka ini inanditi. Ifo frandika ya itambuwa hii. Peku tanga, paraka inda visa, rake raka inda rika zoka, rarambuka, because mashanga shanyoro, shanga shisinaunya tokuwa inanditi. Ndova vanyore soft cash tu, ndova wanachi visa. Murugunzwa. Shaka nako jinenge ishaka uya mupleni edu wa skana, tichinina kiro, mu Emirates, muya. Tichikisa na mu Emirates muya ai wataka uyo zvakanaka wan taka uyo zvakanaka wan anditi ndobva tashika zvakanaka mbata svikira kumba kwe brother yacho anditi ka ndoda kuti munyatsobata mutactic andimona ndobva tashika zvakanaka ndobva ndatora kidzwe room yangu room yenyu imaititi tagara zvakanaka tiri kugarisana zvakanaka Ndopa kazo ya ma sisters haki ya. Ndopa nuda kushika baba wano jiti mimzi ya baba. Ruku jiti mimza. Murugunzu. Anditika. Mimzi uyu. Anditika. Andimuzibe ini anjadzi haki ya nda katoona kuti. Ndiwo kawaka tenga maima kama tiketa wa. Nekuti waida kuti asei kuunza maya woku UK. Kwa inda zive yu zangu. Nda zive yu. Kuti ndiri kushandiswa mutactic. Murunzo. Ndarakidzwa hanzvadzi dzacho memes na Pamela. What. Anditi ka. Iniwo kase munhu ari kuplaya role rekuti muroora wevanhu. Plus ndiri kusimudzira kaziso. I was very polite. Ndofunga mese maiona ndichivaremekedza. Ndichita sei. Handina kuregedza kuremekedza vana. Ndaivaremekedza zvekuti. Anambofira ndakataura kana junk. Anditi. Ndaiva remekedza ndichita sei ndichifamba mumota maingotiona paya ndichitoti zvitete zvichichi anditika hei izvo zvizvi paitika nyaya yekuti uyu zizo ndaisa announcement yekuti handichada zizo remember ndindakaramba zizo anditika remember anditi ndindakaramba zizo ndakaramba zizo pane zvanga ataura ndakakudzai ndikakurakidzai ndikati Zizo uyandudza mashoko akandi discriminate handidi muchi ku discriminate kwane mashoko saka zvina basa kuti ndanga ndichimuda au let him chi go andakakudzai saka nenye kuti anditukira status ndichadi andichade anditika mark my batai mashoko anditi I was very lovey davey amana Love Davi ndichiva respect ndichita sei vachuya ende vanhu vanoda mbiri ka handi makona kuti vaiuya vachikumbira kuti ndivaite ma live vaida mbiri vanhu vanoda mbiri singaite vachita ma live ndichiva pambiri handi mukona kusvika uya pamela actors zvichiti tete mukweso anditika
Patini ndine izvo hangu kunda gara ndiri munhu anongosimudzira vanhu kuvapa mbiri saka hapana chaimbondibata nekuti mamuru mukuwirirana nditika saka ndakaramba zizo ndikati ah ndatukwa panapa ndaudzwa status nemunhu aiziva status yangu anditika hapana panengauye pano pafacebook kuzonyeba kuti ndiri kuvatana zizo ndisingavati naye ndikatokutaura iti mubedroom mangu mune makamera kainini manzwa when push comes to shove do you know kuti ndinomabuditsa makamera Murugonzo. Mbamangu mune makamera inini yeku anti munozva kuti mbamangu mune CCTV kubva ku dining kubva kuchi. Saka hapana zvinganzi makanyeberwa nekuti ma video tape ese kana yemu bedroom mangu chaimo chaimo. Anditika emu bedroom mangu chaimo chaimo ma video arimo. Anditika even kamera yangu footage zvose zvataita nazizo zviri pa footage murikundinzwa here guys saka hapana pekuti vanhu vangati hanzi ah ndezvekunyeba vaisadanana nekuti proof ndinayo maiziya nekuti mbamangu ini mune makamera kubva muma bedroom kubva muma dining kubva zvose murikunzwa when push comes to shove chaiyo chaiyo you know what ndinotoswera ndamaisa handitika but unfortunately ndinenge chizviexposa because nini wacho ndindaita sei ndaivatwa muri kunzwa saka ndinogona kungozonyarara but ndinawo muri kunzwa zvakanako zvinengei handiti nhasi ndinhasi nyaya the rest is history mungatozopera data vanhu vamwari nhasi ndinhasi mukomana uyo aposta song yake itai muchindidzora mwariwe ndipe kuno foni handiti vanhu ndobva vatanga kukomenda of course vamwe vanhu havafari nyange vanhu vachitoziva kuti ndakaitira dzidzo zvakanaka vanongondituka for no reason but mwari wangu ndiye anoziva kuti ndakamuitira zvakanaka handitika takanetsana ndikazviburitsa ndegamba mavo ndikati ah rega ndibve zvangu pamba panapa ndiende kwekazini yangu handitika ndobva ndabva zvangu nhu vandauya kwekazini yangu bcause akatoona kuti mumba umu handizi free handitika handizi free plus ndihana kujaira life imwe iyaya ini ndinovata patherapedic bed mumba mangu zvekuuya ndichiiswa pamubhedha umwe unenge usina kumira zvakanaka handikwanise bcause inini kumba kwangu ndovata patherapedic handitika chimubhedha chiya chanandakaiswa chiya chiya chaindimara ndagara ndaitocomplaina ndobva ndatoga ndienda hangu kukazini yangu handiti kune comfort bcause ndajaira comfortable life handitika ndobva nhasi uyu aposta ningi yake ushu sorry aposta song yake handitika zvakanakawo song yake ini ndakakudza kuti handimbofenda kati zizo agoni kuimba zizo anogona kuimba but chazondibata manje handitika aposta avo vanozviti mimzia ihanzvadzi yazizo pane munhu aposta akati ah but tererisai but chokwadi hachiputse ukama makatadza kuti auye UK fela akaita kuti auye mukamutambira after that mukamita rafu hazvisi bhozva makaita zizo akaita mukurumbira nafeli but chaunodyara ndochaunokohwa vanhuka vanhu vari kudaro kupeji yazizo uku uya mimzi uyauya mimzi uyauya muri kunzwa ihanzvadzi yazizo iyi auya zikanzi zvine basa rei muri kunzwa ndimimzika u zvine basa rei musakwatiswe hamuzive zvakaitika saka shut up kwete kuswera muchiteedzera kwamusina kuswera ihanzvadzi yazizo kai hanzvadzi yazizo iyi yaitombondikumbira mari muri kunzwa hanzvadzi yazizo iyi yaitombondikumbira mari hama dzangu handitika yaitombondikumbira mari chiti ndivibhadhare zvikwereti ine zvikwereti zvisingaite kuzimbabwe hanzvadzi yazizo muri kunzwa hanzvadzi yazizo iyi ine zvikwereti kuzimbabwe munhu wekuuk anoita murwi wezvikwereti iwe uri kuuk saka aitondichemera kuti ndimubhadharire zvikwereti zvake kuzimbabwe muri ndova ndiri kutaura apa ari kuuk apa anoita zvikwereti zvemuzimbabwe ndanda kutodhiniwa ndikati asa kutoshandisa advantaji yekuti ndiri muroora kana kuti ndiri musikana waziso ingori nai feli chimbonditumirewo 200 kuzimbabwe ndipo nditumirewo chakati kuzimbabwe kwaiwe kana une mari kuuk waitirei kuti ndikubhadharire zvikwereti muri kunzwa
Ari kutuka vanhu vese ku FB vura rom vura ma message dakuita nchikurakidze. Atanga kutukirira vanhu vese vari kundisupporta ari kuenda pazasi papo achitukirira hanzvadzi yaZizoni. Munotiwo kudii nai? Munotiwo kudai ndibatsireiwo. Hanzvadzi ari kutotsvetena. Onai imwe message. Imwe message. Tarisai. Ihanzvadzi yemunhu kwao. Hanzvadzi yaZizo chaiyo chaiyo. Aiwa ndibatsireiwo. Of course munondimaka. Handiti. Handiti. Munondimaka zvenyu. Tarisai. Apa atotsiurwa nemunhu kuti nai tete munotsvinya muri kumunzwa zikanzi zvoni tete munotsvinya inzwai hanzi tete munotsvinya abva atuka munhu kuti panyo naimi munhu anotuka munhu kuti panyo ndinzwireiwo tete ava ha munhu anotuka munhu kuti panyo mukadzi mukuru Panyo pako unopindira nyaya dzausingazive ari kutuka nyika yese ari kutuka nyika yese saka inini ndakubvunza ndanga ndiri wrong here ndanga ndiri wrong here inini vana ava do you know kuti ndakasiyana nava ndinakana wandakatuka pakati pavo ndofunga munhu wandakatuka ndiziso nekuti ndanga ndadiniwa ko ava vakumira papi ndibatsirei Vavari kupinda papi. Vari kupinda papi chetava. Ndibatsireiwo. Da kuti mundibatsire. Ndandisingatombodi zvekutaura naye. Mukadzi uyu ndiyo kuti ndakatombomuti ndakumendesa kuNigeria kuti anobviswa zvinyama-nyama. Zvokuti izvo zvingadai ndichichema mari yangu. Ndaitoda kuvaendesa kusejari. Kuti vanobviswa zvimanyama-nyama zvavo. Vakazara zvimanyama-nyama zvimanyama-nyama. Ndichotoda kutovaendesa kuNigeria. Ndakatadzeiwo nai mafanzi. Ndibatsireiwo. Pamela hana chambo. Taura tinganyebe. Tinganyebe. Ko uyu memes uyu. Uyu memory. Aindi kumbira mari nekundi kumbira kwa ita mari koko. Eh? Mari yangu ya ikumbira ichindimendesere kuZimbabwe. Ndoito sei ndibatsireiwo mafanzi ndibatsireiwo ndinozviziva kuti zvinowanika ndakaita mistake yekudanana naZizo inini ndinongotenda zvakadaro ndinongozvitenda but ko hanzvadzi dzacho idzi ndibatsireiwo ko ndavatadzirei nhai ndibatsireiwo mafanzi ndoda kuti munditongere nyaya iyi vari kufamba vachituka vanhu Munhu wese ari kungotukwa. Vari kutuka vanhu papeji rehanzvadzi yavo. Apa, uri kutukirei vanhu naiwe memes. Vanhu vane raiti yekutaura zvavanoda. Handika. Vanhu vane raiti yekutaura zvavanoda iwewe memes iwewe. Audze vanhu zvekuita iwewe. Your brother was wrong. Ukunzwa iwewe memes. Your brother was 150% wrong. Let me chimira ndinyatso kukudzaika. Ndirikuda mari dzangu oro else zvenyu zvamunofunga zvekuti hanzi law. Handitika. Zvekuti hanzi law. Yeah, what? Munondibhadhara we. Uri kunzwa iwe memes wakuda kuonererwa iwewe memes iwewe. Wanguda kuonererwa ndaikuremekedza stereki iwewe. Wakuda kuonererwa stereki iwewe. Urukunzo. Muri mabharanze vanhu ndakakubetsera ichi chauda kutaura iwewe pa Facebook iwo. Chi chauda kutaura ndichikuremekedza. Ukuramba uchiuya uchitaura zvina basa iwewe. Urikufamba uchitaura kuti chiwe. Urikutukire chivanhu. Wanga uripo here? Wanga uripo here pakubata kwangu naZizo? Chichauda kutaura iwe kutaura kuzomira nhasi uchitaura zvina nebasa rese basa rekuswera uchikumbira mari kana uri munhu ane zvinhu zvake munoda kufuta kunge mhuri ine zvinhu waindikumbirirei chimari hindava muri kune munhu akanyarara ndikangonyarara ndichikati ndakupfuura ane basa rechiko Zizo wacho wamuri kuswera muchitukira mafanzi angu kunditukira mafanzi angu unonditukira mafanzi angu une mafanzi here
Nema fans. Sandi chairire we memory we. Chauri kuzikora chitukira mafans angu chi. Uri kumatuka mafans angu ndiye akaita kuti muite chitsotsi. Family yematsotsi. Amrundona ndakanyara rastere. Kasi munofunga kuti kwandinobva hakuna mhuri. Munofunga kuti kwandinobva hakuna mhuri here? Makuda kutoshamusira imi. Anonzi ndipetwa nemumuone starake atombobuditsa kana bodi yakanongobuditsa musoro chete kuno kumusoro kuno muda ndikwatisa kuti chi chija muda ndikwatisa na mimzi hanzi uyu mimizi amai Kimberly this ush uyu tasaimone kutaipa kwaari kuita tasaimone kutaipa kwaari kuita. I don't blame you. You were misled somehow, but nevertheless, you're allowed to think that way. My advice is don't catch feelings in things that's none of your business. Things you simply can't change. Imi munofunga kuti Zizo anoshamusira chiko naimi. Imimi chaese mhuri makatadza kuchengeta mwana wenyu. Zizo chaichaya itotaura kuti hamutombomuchengeti. Muri kunzwa? Zizo aitouya achikumbira, achitondikumbira mari. Imimi kana muri hama dzake maidi kubatsira mwana wenyu nemari. Achitaura kuti family yenyu aichengeti. Zizo akandaura kuti mimi munomutsikirira. Zizo wacho akataura kuti munomutsikirira imimi hapana chamunomuitira because he is the last born. Saka chicha makuda kutaura nhasi imimi. Chicha makuda kutaura kuti chi. Zizo zvingani zvaindichemera Zizo. Aiwa maimaka zvinobhoha. Ndandakanyarara ari kufamba pa achipindura vanhu vese ari kupindura chi. Ari kupindura chi maimaka nyarara maimaka. Iwo maimaka humboitirwe zvese zvinozviziva iwe kuHarare kuti humboitirwe dzungu rese randakuitirwa. Maidi kumubatsira mwana, maidi kumubatsira. Mbiri yacho yamakuonererwa nayo ndimakampa here vana memory. Zizo ano control wane muri yese kuti ange remote control. Ano taure izizo. Zizo chero ari pamusoro pemunhu vama yake ikangofona anodzika. Ano control wauya ka remote control kaya. Asi munhu kwaye uyauya memory uya memes chii chacho memes kudini. Kana mukadzi mukuru achizviti memes problem chayo. Plus kana usinambobvira wakaita murume it's a problem foot. Because haanambobvira akaita murume. Angaite murume nehunhu hwake iwo hwanoita. Indiri nani ndakatomborororwa ndikachati. Ende ndiri nani futi kuti hanzvadzi yenyu yakatombondilambasta. Akatombondilambastawo. Ndakalamba swana Zizo muchida musingade. Imakarorwa nani tete imi. Enda musi tete vangu ndina tete vakadaro ini. Chero mukanditaura nhasi mukandituka aingoumburuka still pamusoro pangu Zizo. Aingoumburuka pamusoro pangu. It's a fact that you never erase. Chero mukada kunyeba kuti hey, mubvunzei kamera ndinayo. Ende mukarama muchindipusha ndichamukanda pa Facebook akashama. Mungauye kuno unouyewe kuzonditaura kufetsa unechi kwewewe naiwe memory unechi unechi mbiri yacho kuti utozozikana kana kuti Zizo wacho atombozikana ndiwe here memory.
usandikoniwa iwe. Chero mkatara zinabasa, akandilambasta. Akandilambasta. Chero mkamisa mwa igreja, anaka na mna igreja na mnombo misa zizo yon. Anaka na basa zizo ashandeka na office. Ano toshanda meno kumaprasu kubukosi, akwanseka na kutara chirungu. Chirungu chaicho zizo agoni, kuti my name is Zizo, ato mbogoni. My name is Zizo, chayo chayo chayo. Mangamuri kupi panda yenda na yuko. Pa airport ndaito mburi zisa passport. Andi pa airport ndinandi ne passport yake pachipuwa. Aigo nakana kusubmita passport. Check in cha hiyo cha. Chicha muri la utala muri. Aramba mchitini nitra meita ora ja Zizo every time. Muna kufaira ni amjazi ya ndaiti sama extra lessons. Muno penga ere mimi. Makuda kundi boa manji. Ndaka shinyere mungi yotu noti ndiruku progresa. Shiruku kuruwa zaika because maifungu wati ndicha puga mapasi. Ndika chemera njakzi enyu ine chiko ya. Imi wacho mune chii. Muruku tenga nye pachi. Muruku tukire chii mafanza. Muruku wenda. Peji lacho rune basare chii la manya nyoda kuti take take naro. Ha? Uchifarisa memory wewe ku urukufunga watine uchu unosa utiwa mwevanu anugara muyuke ivano varanelo arukuzia uti haama ititi anajwa anombo ndita munofunga uti kuwarare cheko cheko mainditira jwa muru kuitaji kuwarare cheko munofunga uti mainditira jese muri yese ndiku yu same teta tuku kuwana ina andizi kupeji lage batizira kutika. Zivai kuti ndino uzwa jose. Ndino uzwa jose. Zinaitika kupejira Zizo. Ina ndiko kaka ndi block. But ndine vanu vanondi da vanu kuna kutondi fira. Ndoka randaka kuzai. Vanondi uza info yese. Info ye. Nyangu ndaka vata wanto ndu doti muka. Munu ya topa live. Yato la shakati. Andidi. Ayenda kupi Zizo yo. Munu wandaiti sama extra lessons chai chai. Kumufunda watu watiti. Ndaatu itile composition ye kuti what is a Zizo. Composition what is a Zizo. Munu kwe mashura iso ojo. Ende dai Zizo uya sina chimuri chaka dhakwa ishika. Nigada indi chitori na iso ojo. Nyaye kufurira munu. Munu mufurira ndimaka mwita utashuke. Aivane 50 van pa page. Tasai page la kera ane chijo ojo. Peji rakera anevanu over 20,000. Mutende kana kumbondi. Tenda uti. Tino kutenda waka raiza mwana. Mungo funga shiri negative. Ndili munu inini. Wanzwa. Ndili munu. Sandi chairi lewa na memory mamuna kana chacha mwina chwe. Kune chiko memory weo. Kungoti munu wa mwana noti anza paituwe body shaming yo. Nino kunera ije shiso. Ndo kunera ije shiso. Na kutara sinabasa. I'm not crying over Zizo. Niasha. I'm not crying over Zizo. But today jandi boa. Why is she going on people's comments? Who is she? What does she have? Mumba muno garane china. Muchaire mba futi yo memory yo. Auchaire mba mba mago muno nuwa china. Mba mago muno nuwa. Memory. Mumba make naka pinda ka wani muno nuwa. Mba memkazi yewa. Mota nenga chitea. Achaire mba. Achaire mba mimzi. Enda imba make muno na mashura. Enda imba make muno na mashura. Rimba maka. Achaire mba mkazi ya. Achaire mba. Mba muno nuwa. Asoda kuya pa Facebook. Ukuskora uri pa Facebook. Mungade undi shamsiramu. Chaire mumba upstairs. Nonu wakape tukunyua unyoro. Kuti uti mumba memkazi mkuru hili. Mba munonu wa China. Instead ya kuti uchaire mumba. Ukwanise kuchaire mumba.
Mamoma, ure tiki. Zizo, you're very good. Ma ure garai pasi. Apana jiri popa ya pana zizo pa. Mungatozo chemenya ebonde izvo. Apana jiri pomi ma ure garai pasi. Choko wana iku mapeju. Zizo, oh zizo, you are lovely. Apana jiri popa ya. Munotororwa nemari ya Simba uya uya mukoma nawe mukoma nauya. Muto uta ende mahure mune zvifungano ndichaboyekana here guys. Munofunga ndingaboyekana here kuti hanzi matorana nazizo. Toranai. Vamwe ndosaka muchizorwa mu saka muchizozorwa. Kuda zvunhu. Uchina una memory memes uyawo. Ane uchina mukadzi uyawo. Mumba macho china. Kukumbira mari zvako. Kukumbira mari zvako uri mu UK. Ukatambura uri mu UK iko isusu tiri muZimbabwe tozoita sei. Unotambura uri mu UK. Ini ndiri mu UK muno manditambure ini kumba kwangu kwakagadzika. Therapeutic bed. Yaitoti kana asvika pa bed azizo yo ai jamba kure. Achifarira mbed. Munofunga kuti ndokukwatai. Ndipendi spengere zita iri munyato vaona mbuya. Iwe yeye ndiye mbuya manje. Handiti varume unotovatsvaga pa dating site. Unototsvaga varume pa dating site bunozva kuti ferefera vawane varume. Ndosaka kaune dating site riya rakandira kidza riya. Nai mitete. Ko kana muri murano nyengwa sereki munoitire zvema dating site. Non, di prete, kamas ma, maxena, nem, jaras, nani, basare. Kanamuri mukad, jay, mushunum, not re basare, kuchaga, ma dating site, nevarum. Let me finish off, man, cousin, and this could popota in rungola one sign. You are not grateful, the whole family. Amunyare. Amunyare. Nakushur, the. Kukushoreredza mirira kudzima chero mukaita ma supporters vanhu vese vanotozviziva kuti vanhu vakasimudzwa namaititi chero mukaita ma supporters chokwadi munochiziva Se amunyare kutadza kutenda aiwa romira ndipedzise ini na can go back home anytime do you know reason iri kunditadzisa inyaya yekuti zvoni ndega pana handina nakana chandiri kumboenjoya pana ndikutodzokera kumba munofunga kuti nekuti makandiunza handi makanditisa mutactic wekuti ndiunze hama yenyu munofunga ndine basa ne ningirikini nekugara muno imi muno ndakamuya ka 3 munofunga ndimatanga unodzi